Zvekare pano paHadzirare 263 pano ichange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHadzirare, kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neamwe maposti uchange uchingozvionera. Pana paHadzirare uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka musadye manonoko panyaya dzekusubscribe nekutena on the notification bell so that patinodzoka neimwe posti uchange uchingozvionera. Malikes enyu akakosha futi zvikuru pano paHadzirare 263. Vadikani sekuziva kwamunozviita Hadzirare hanonoki kumhanya nenyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinokasika kumhanya nemanews updates, ndinokasika kuzivisa vanhu manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update yandinaro sekuziva kwamunozviita manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinototi kumwane manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo ravarusike. Varusike vanga vari komanda wemaovhetsi, ndiwo komanda wemaovhetsi, vabuda vachitaura mashoko avanga vachitaurawo. Ende nyaya idzi andiwedzeredze kana kutapudza. Da kuisira video pedza kuona video tazvanofika kuma section. Anofanira kutobuda achida asingade. Ndokwatakanaga ikoko. Ndone basa rese kudoshaura kudokamarara kudodi. Hapana chiri kuchinja agere muchibage izvozvo kupuraisi kwake. Hapana chinochinja. Ndari kuziva kuti kungobva ipapo chete 15 billion yakaba. Vana vese vasikana vaisi vechidiki vakarepa. Vese majera acha abudeka. Ya. Abude koya vana vaka vari kuti every mine ndo vanotora vakapuwa right iyo nani. Vana vafanana kutorwa. Amusi maZimbabwe ni baba wenyu ndio kuZambia. Go and do it in Zambia. Ende munozviita kuZambia kwakabva baba wenyu. Amusi maZimbabwe muri matsotsika. Ya, muri kutorwa na baba wenyu zvokunyepa. Kutaka win election, win election muZimbabwe, asi muZimbabwe uyu. Tunobata kutaurira saka ari kumira chazo kuti kusaitwe election. Ndo paari kaizo. Ari kumira kuti Zimbabwe afana kubenda kuma. Ari kuzviziva kuti hakuna chake. Is a foreign bastard. MuZimbabwe anotya election, unoityire election is free and fair iwe. Kana uri muZimbabwe. Why are you scared free and fair election? Because you know that you are a fucking bastard wakabva kuZambia. That's why you don't want elections in Zimbabwe. Zvino zviri kuitika uchida usingade. That is kunoti kushanda to make sure that you are gone. Murungu wakarwisa akanga ari nomo. Akaterera akaenda nemi kunotaura nemi. Nasi maZimbabwe anotaura kuti chibva akapa hauna kuwina zvawakawina uri kuramba uripo. Look, the suffering your causes kuma university nekuma college nekuma hospitals. Tarisa suffering iri kubuda ikoko. Chono tunotonga yae ndotonga tuda kukubamba iwe. Atimbokusiya ba iwe tsotsi iwe wakawa chinyepa tokarwira nyika yedu iwe uri muforena unonyepa iwe. Toda kukubamba chet. Zvarizvezvi kukusapota zvichasara 1-1. Tunenge kubata. Atimbokusiya nawo kuziriya nemukadzi wako. Nezvamaita nyika yedu atimbokusiyai muri mbavha dzekuZambia, mbavha mabwidi mambavha kuya kuzodistra. Atina basa neindependence yawakatitaurira kuti independence yekuita sei. Yekuya kuzoparadza mahospital. Bloody bastard. Munotoenda chete matsotsini. Muri kutoenda chete. Chicha magadzira papa. Chicha unotaura kuti kugadzira. What are you doing? Vanhu vedu vari kupera muhospital. Chauri kugadzira chiti taurire. Vanhu vari kupera muhospital. Hakuna kana matishu. Hakuna kana mvura iri kufambawo. Chiti taurira chauri kuita ipapo chitaura ndiri president chii. Nemikonyoro yese nekuchengeta isingazive life. Kuti vanhu vanofanirwa kupuwa mvura nemabasa kuti vanhu vararame. Mikonyoro yese iri kukuchengeta mikonyoro akaita. Sina tsitsi nevana veZimbabwe. Unochengeta chidembo chakadai chauraya nyika yese kupera kuita Next video ividhiyo raGeza achitaura mashoko akataura pamusoro papresident Mnangagwa. Da kusiya mchiona video iroro wapedza kuona utero zvinofika futi mucomment section. Ini saHadzirare ndaenda tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Mnangagwa we say stop tribalizing with the future of our people.
We say once again to you, live now and live peacefully. For the sake of our nation, for the sake of our people, and for the sake of your own legacy, if we still have any, we will die for what we believe in. This is our home. This is all we have. This is all we shall ever have. And Mnangagwa can't be allowed to keep abusing us or stealing from us. Power to the people. Mnangagwa will say stop tribalizing with the future of our people. We say once again to you, live now and live peacefully. For the sake of our nation, for the sake of our people, and for the sake of your own legacy, if we still have any, we will die for what we believe in. This is our home. This is all we have. This is all we shall ever have. And Mnangagwa can't be allowed to keep abusing us or stealing from us. Power to the people.